Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu ngatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Zita rangu muchangonditiwo Tapiwa, but that is not my real name. Ndiri murume uye zvekare vanhu vazhinji vanotongonakirwa neni, especially vanhukadzi sevemuno muSouth Africa. Kana ndichiti vemuno muSouth Africa vanondida chaizvo, I'm not talking about maSouth African, but kunyangwe nevedu ava vekuZimbabwe. Hii vanoti kana vakauya kunoko kuSouth Africa vanobva vaita sekunge mombe dzinenge dzavhurirwa, dzinenge dzabva kunenge kuine nzara. Kungodanana newe chete unobva watodzwa munhu ava kutoti ndinoda mari. Manje inini yangu mari unokwanisa kuidya, but unoidya nemuseredzero, unototi unge uchizoibhadhara chete. And most of the women that I have been with, vazhinji vacho vakapinda muvhu nekuda kwekuti inini womukoma ndakaromba. I am a blesser ka isumbinga ndisu turi kutonga mazuva ano, turi kuita kunakura mabhebhi akanaka patown. So vakadzi vazhinji vanokwanisa kuti inini mbinga handidi kudanana nembinga, but vazhinji vacho nekuda kwekuda monthly girlfriend allowances nemamwewo mabonuses on top, vanopedzisira vava kudanana nevarume vakaita sesu tisingaomere kuvapa mari, nekuti mari yokurombwa haungamboomeri nayo, because unoziva kuti kana ndikapa munhu mari nhasi, mangwana ndinenge ndiine imwe mari zvekare. Mkomanashi, on top of that, muno muSouth Africa ndine big mansion rangu randiinaro. Pandakauya kuno kuJoni, I never thought kuti nerimweni ramazuva I'll be having my own mansion muno muSouth Africa, considering kuti I was just a nobody pandainge ndichiri kuZimbabwe. Zvekare pandakazouya kuno kuSouth Africa ndikabva ndatanga kushanda mumaprazi, saka I never thought kuti ndingazonzi ndaitawo mari. Mukomanashi, zimansion randiinaro rine 13 rooms, and ndakatoudzwa kuti unofanira kuti unge uchivakisa zimansion rine 13 rooms nekuda kwekuti ndakaitawo dhiri naSatani pachezvake, uye zvekare ndine madhimoni andinotoita nawo madhiri. Inini mukoma ndinobvawo kwedu kumusha, ndinobva kwaMurewa, but takangokurirawo muMbare. Mukomanashi, I do come from a very poor family, but I am walking on a dirty road, a road that is cursed, that is leading me straight to hell. Umwe anokwanisa kundibvunzira kuti saka uchivavareiko kana uchiziva zvako kuti at the end of the day this road that you are walking on, it is leading you straight to hell. Mukoma, to that person who might want to ask me, all that I can say is ndingagoita sei nhai nekuda kwekuti pari zvino ndiri kuenjoya upenyu, kunakirwa nelife, ndichidya mari nemabhebhi hobo. Women are plenty to me because money is ever flowing kwandiri. Mkomanashi, I decided kuti it is far much better for me to walk on a white path than kuti ndinge ndichizofamba munzira inenge iine minzwa ichibaya. I was tired of becoming a poor Christian. Ndikati it is far much better to walk on a white path that is paved with gold. Handiti zvinonzi we only live once, and ndicho chokwadi kunyange ukati uchanotsva kugehena, but in flesh we only live once. Once you die, everything becomes spiritual. So I have decided kuti ndichiri panyama kudai zviri nani kuti ndige ndichiita zvinofadzawo nyama dzangu, and then I get punished eternally. Bottom line, I do believe kuti what I am doing, it is something that is good for me. I am enjoying the fruits of this world. Let me tell you kuti chichakazoitika kuti ndige ndichizosvika pakuita mari semari dzose idzo dzandiinadzo. Zvinhu izvi pazvakatanga kuitika ndainge ndichiri ne23 years. Taingoraramawo nekungwavha. Ndakakurirawo muMbare, and I was a street hustler. I had big dreams with no money. Every business that I tried
would fail and I was really desperate. Zvino nerimwe zuva ndakatoti ndichitotaura nomumwe mundara uyu ainge achigara kumatapi akazoshayika zvake. Takati ndichitaura naye mundara uyu taingomuti apiri because kubva zvaainge akauya kwedu kunyika kuZimbabwe ainge asina kana kuzombodzokera zvake kunyika kwake kuMalawi, and aifarira chaizvo kuputa chimonera, ende taiti kana takagara tisina mari yekuti tinge tichitenga mimwe midzanga aibva atanga kumona zvimonera zvake tichitotaura nyaya. Aindifarira chaizvo mundara uyu because mumadhiriwo ndaipota ndichimurangarira as since he was in his old age, apa ainge asina kana vana, saka aitondiona sekunge ndiri mwana wake. Akambonditi ndakamboita mukadzi, but mukadzi uyu paakanditiza aita sekunge ainge aine pamuviri. So mundara uyu mukoma ndakati one day ndakagara naye ndikabva ndati, mudhara, I am really tired of this life. Imimi apiri zvamunobva kuMalawi, ko zvatinongonzwa zvichinzi vanhu vekuMalawi vanoziva mishonga uye zvekare vanoroya. Chimbondiroyai kamudhara, but musandiroya zvekuti munenge muchiparadza upenyu hwangu, but munondiroya kuti ndinge ndichiita mari. Mundara uya akabva aseka, akabva anditi, nhaiwe ko why uchifungidzira kuti isu vanhu vekuMalawi tinobata mishonga yeti tisina mari? Ndikabva ndati ndizvo zvatinongonzwa. Akabva ati, enda kuMalawi unoona kuti variko vanhu vanotambura chaizvo, but mishonga iyi vanenge vachitoziva kuti mishonga yehurombwa inobatwa nanhenge zvekuti munhu yeye zvimwe kuda anenge atori munhu wekuziva zvekuti kutongoenda kwaari unokwanisa kutobatsirwa mahara. But chinozokonzeresa kuti vanhu vange vachizosiyana nazvo inhau yekuti vanenge vachiona kuti hazvina pundutso, ndokusaka vasingaiti izvozvo zvokurombwa. It is far much better kuti unge uchiva murombo wekupedzisira asi uchiziva kuti kamari kako kaunenge wabata kanenge kasina mhiko mukati, mhiko dzaunenge uchifanira kuti unge uchizotevedzera. Zviri nani kuva murombo. Nditi right now une mwana wako 1, unofungidzira kuti zviri nyore here kuti waurayisa mwana wako nhasi then wobva wangoita mari maybe for 10 years zvobva zvatovharana? Siyana nadzo pfungwa idzodzo because it is not worth it. Ndakabva ndati kwaari, mudhara, inini pari zvino ndatozvipira, ndikuda kuti unge uchindibatsira because ndinongonzwa zvichinzi vanhu vekuMalawi imimi munogona kutongogara kugadzira mari yandainge ndichida ndeiya yavanoti money casting. Ndakaramba ndichingomunyengerera mudhara uya kuzosvika achizonditi, iwe unonetsa. Ndokubva apinda muchirumu chake, akabva abuda. Ainge aine kamwe kabhegi kadiki kari keblack kaainge akabata, kainge kakaita kusakara mukoma, kairatidza kuti kainge makore akati one day kasina kumbovhurwa. Akabva anditi, kabhegi aka ndikuda kuti unge uchizvivhurira wega, nekuti kabhegi aka ndakakapiwa namukoma wangu. Kubva zvandakapiwa, akabva ati mugore ra1992 pandakapiwa kabhegi aka handina kana kumbogara ndakakavhura, nekuti isarudzo yangu yandakaita yekuti ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichiita mari yehurombwa nekuti zvinozoda ropa kumagumo kwazvo. Komana ndakabva ndati, mudhara, uri kutondinonokera iwe, ndipe kabhegi aka ndinge ndichikavhura. Ndainge ndava kutozviona ndichitofamba neBugatti Veyron. Akabva anditi, chabwino, zviri kwauri. Ndakabva ndazopiwa kabhegi kaya, ndikabva ndazokavhura. Ndakati ndakavhura, akabva anditi, uri kuonei? Ndokubva ndazomuudza kuti mubhegi umu ndainge ndichiona chimwe chinhu chainge chichifamba, but chinhu ichi ndainge ndisingakwanisi kuziva kuti chainge chimbori chii nekuti chainge chiri black. Akabva azondiudza kuti kabhegi aka ainge akakapiwa sei namukoma wake. Hanzi aiva neimwe brother yake yainge iri cousin, hanzi ainge achiitawo izvozvi zvokun'anga nekurombesa vanhu. Saka iye mudhara uyu paakauya kuZimbabwe, hanzi mushure mekunge arova kwemakore nemakore, mugore ra1992 ndipo paakabva achizotanga kurota brother yake. Saka hanzi akatanga achamurota kudzamara vava kutouya live and direct, but hanzi vaingouya
usiku hwoga hwoga vari murusero, nekuti kana kuroya vainge vachiroya. Hanzi ndokubva azonzi ndakuvigira chikwama ichi. Mukati mechikwama mune mushonga urimo. Mushonga uyu kuti unge uchizokwanisa kuzotanga kuushandisa, unofanira kuti unge uchizodai, nekuti vana baba nana mai vakasoshayika kudhara vachingochema vachiti iwewe wakarovera kuRhodesia, nekuti mundara uyo ainge akasouya kuZimbabwe panguva iya yehondo. Saka mukoma wacho ainge achida kumupa mushonga iwoyo kuti aushandise, ainge achizokwanisawo kuva mupfumi. But iye anoti mushure mekunge agamuchidzwa chikwama chiya ndokubva azoramba, akabva ati ichi chikwama ichi dzokerai zvenyu nacho, nekuti inini handikwanise kuti ndige ndichishandisa. Hanzi vakaita gore rose vachingonetsana kuzonosvika mukoma wacho achizoshayika. Chikwama chiya mushure mekunge mukoma wacho ashayika, hanzi ndakangochitora ndikabva ndazochiisa mumonaki. Ndo chikwama icho chaainge andipa. Mukoma Nashe ndakaramba ndichingotarisa chikwama chiya ndichitoona kutoti mainge muine zvainge zvirimo. Akabva azonditi kuti unge uchikwanisa kuita mari chienda kuna mukuvisi. Ndakafamba mukoma kuzonosvika ndasvika kuna mukuvisi. Apa ndainge ndakanzi kana ndasvikako kuna mukuvisi ndinge ndichitsvaka datya iri ndaifanira kuti ndinge ndichizoribata nemaoko angu awa maviri. Ndikabva ndazoswera ndiriko mukoma ndichingodzungaira ndichiita sekunge munhu anopenga. Ndaingofamba mukoma up and down ndakangotarisa mumvura kudzamara ndichizoona rimwe datya iri ndakabva ndazotanga kuridzingirira, but ndainge ndichirimhanyisa ndichiitira kuti risazodzokera mumvura kuzonosvika ndichizonoribata. Ndakati ndaribata datya riya ndainge ndiine chibhegi changu chandainge ndiinacho, chandainge ndakaboora maburi kuti ringe richizokwanisa kuwana mweya wekufema. Ndokubva ndafamba mukoma, ndakafamba netsoka. Apa ndainge ndakanzi mukadzi wose uyo wandinenge ndasangana naye muroad ndaifanira kuti ndinge ndichizomukwazisa. Ndakati ndasvika kwedu ndokubva ndazomuudza mudhara uyu kuti datya riya ndainge ndariwana. Ndokubva anditi uya kumba ndiriko, asi ndakasvika asiko. Akabva anditi ndambobuda ndambonotsvaka fodya dzangu ndiri kudzoka. Sezvo ainge asina kukiya dhoo, ndakabva ndapinda mumba ndokubva ndatoona kutoti pambedha ainge akawaridza mucheka wered, uye zvekare painge paine reza yainge iripo nezvimwe zvimishonga zvakasiyana-siyana, zvimwe zvainge zvakaiswapo pambedha ipapo. Mukoma ndakabva ndazongomumirira mudhara uyu ndokubva azouya. Akabva azonditi ndige ndichikurura nhumbi dzangu kana datya riya kuda kuritarisa, ainge asingadi kuritarisa. Akabva azonditi chiita chimhandara maoko kuzonosvika sikarudzi yako yakwanisa kumira, kana yawana simba ndinge ndichizokwanisa kukutemerera nyora. Mukoma ndakambozama ndichazama mudhara uyu ndikabva ndati mudhara kana murimo handikwanisi kuti ndinge ndichizomisa sikarudzi yangu. Akaseka ndokubva abuda zvake. Akati abuda mukoma ndokubva ndatanga kuona mavhidhios evanhu vainge vachiita bonde. Ndini uyo ndichirova chimhandara maoko kusvika yava nesimba. Ndikabva ndazomudaidza, akabva azouya ndokubva achizonditemerera nyora pazasi pesikarudzi pangu. Apa nditori nenyora, mavanga enyora ndiinawo. Saka mushure mekunge ropa ratanga kubuda, akabva anditi chitora datya rako ritange kushanda basa. Akabva azomwaya mishonga padatya riya. Datya iri mukoma rakangopakuka ndokubva ratotanga kutondiyamwa ropa mukoma. Apo pandainge ndatemererwa nyora dziya rakandiyamwa mukoma zvekuti ndainge ndava kutonzwa ndichitopera simba. After that akabva azotora datya riya. Datya iri mukoma rakatongonyangarika riri mumaoko ake. Akabva anditi ndinge ndichitamba zvekare nesikarudzi yangu kuzonosvika ndakwanisa kuburitsa hurume. Ndakaita saizvozvo mukoma, then ndakati ndava kutanga kuburitsa hurume hwangu ndopandakabva ndatoona kutoti datya iri rainge rakatonamatira pasikarudzi yangu zvekuti hurume hwangu hwakangonopinda mumuromo waro datya iri. Ndakati ndapedza kudaro datya iri ndokubva ranyangarika. Akabva anditi ndo rainge ratova gamba rangu, chikwambo changu rakanyangarika mukoma. Akabva anditi pari zvino wava kufanira kuti
unge uchirasisa vavengi vako. Ndikabva ndati ndovarasisa sei? Vakanditi chitsvaka basa, kunyange zvikanzi wawana basa risingabhadhari. Chatiri kungoda pari zvino ndechekuti uri kushanda, nyika yose inge ichizokuona uchishanda. Even though ndainge ndakambozama kungwavha mukoma, but akazonditi apa uri kufanira kutoti unge uchitombobuda muZimbabwe umboenda kunongwavha kuBotswana. Ndokwandaifanira kuti ndinge ndichizoenda, asi ndisati ndauya kuno kuSouth Africa nerimwe zuva ndakati ndakagara ndokubva ndazongokaruka ndafundira umwe mudhara. Nemudhara uyu taiwanzokuwirirana, iye ndimakanika uye zvakare ane traki rake, but traki rake mukoma rinotongoda kutongodhraivhwa naye because rinongogara richingostaka chete, saka anofanira kutoti ange achitofamba naassistant. Takafamba tose naye mudhara uyu kuzonosvika muBeit Bridge. Akabva anditi dai wanga uine passport ndaenda newe kuSouth Africa. Ndikabva ndati iripo mudhara. Akabva azondipa mari yangu, saka ndakati ndichiri muBeit Bridge ndokubva ndazongotanga kungotaura neumwe mufesi uyo akazondiudza kuti ainge achitogadzirira kutoti ange achitoyambuka achienda kuSouth Africa even though ainge asina passport. Ndikabva ndati kuBotswana kure, zviri nani kuti ndige ndichingoita zveSouth Africa. So ndakabva ndachizocrossa ndokubva ndazouya muno muSouth Africa. Life was very difficult. Nemufesi uyu takabva tachizotanga kushanda pane rimwe prazi. Sezvandainge ndakaudzwa nasekuru vaya, ndakatambudzika mukoma ndichingodzungaira ndingoripo papurazi paya kuzonosvika ndichiuya kunoku kuJoburg. Ndakati ndauya kunoku kuJoburg ndainge ndiine task 1 yekuti ndige ndichizosangana nemukadzi pabonde anenge asina kumbogara akaita mwana before. Ndakabva ndazosangana naye mukadzi uyo wandakapawo mari, tikabva tazorara tose. Mukomanashi takati takarara paya ndakazotoona datya riya richikwakuka rikabva razoya pamusoro pemubhedha rikabva ratanga kuita bonde naye mukadzi uyu ndokubva ranyangarika. Mangwana acho makuseni akati ava kudzokera kumba kwake akabva ati mudumbu mangu muri kurwadza. Mukadzi uyu ainge achibva kuma-areas ekwamutoko uko, akazotoshaika 2 weeks after tabva mukudanana mukoma. Saka ndiyo yainge iri first task yangu, nazvino ndizvo zvandinofanira kuti ndige ndichiita izvozvo, kurara nevakadzi. Kana ndarara nemukadzi then paya patinenge tivete, mukadzi uyu anotorota achitoita bonde nedatya zvekuti anozotomuka achitoti iwe ndarota mhani, ndarota ndichiita bonde nedatya. It was like a very weird dream, but chaninga singatozivi kuti that weird dream it will be very real and it won't be a lie. Saka vakadzi vose ava vandinodanana navo ndichizorara navo vanopedzisira vazoita cancer iyaya yavanoti ovarian cancer, kana kuita chimwe chirwere type yeherpes yavanoti HPV, nekungoti murume wose waanenge asangana naye anozotanga kubuda tumapundu pasikarudzi yake. Mukomanashi nekuti datya iri mushure mekunge rarara navo rinobva razosiya poison muzvibereko zvavo. Poison iyo inozotanga kuparadza zvibereko zvavo. Havasi vose zvavo vanofa same time, zvakaita semukadzi uya wekwamutoko uyo akakasika kufa nekuda kwekuti datya iri rainge richiri nehuturu, ndokusaka akakasika kufa. Ndo maitirowo awo andinoita mari. Datya iri mukoma rinokwanisa kungokaruka ratongorutsa mari. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section mukoma. Ndatenda. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Ndakavabvunza ndikabva ndati nai mukoma, saka muchindipa confession like are you regretting what you are doing? Zvikabva zvanzi mukoma nashi kuti ndikuudzei kuti I am regretting, I will be lying to you. I am not regretting at all because upenyu hwandiri kurarama neupenyu hwandainge ndichimborarama apo pandainge ndichiri kuZimbabwe zvakatosiyana. There is a big difference. Zviri nani kuti ndingodyawo mari ndichiri mupenyu ndisati ndafa. Saka he is not regretting as such. Let us try to pray for him so that the Holy Spirit can start to work on him.